Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa. Ndinoda kutenda kune vose avo vakatibatsira apo patainge tichitesta application yedu. Iko zvino application yedu yava live kuPlay Store. Munokwanisa kushandisa link riri mucomment section. Kune nyaya yandabva mukuposta kana muchida kuteerera nyaya iyoyo munokwanisa kudownloada application zvekare neavo vagara vaine application yevamwe mukoma avo vari kuti pakafa baba vavo, hama dzababa vavo dzakabva dzati sezvo imimi muchipinda muchinamata kuzayoja madaidza baba kuti vauya kuzokuvigirai baba venyu, nekuti isu muno mumusha tinoita zvemidzimu, tinopira kumidzimu, hatiti zvekunamata. Saka munokwanisa kuteerera nyaya iyoyo inorwadza zvisingaiti kuapplication. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so pakanyorwa mazita akawanda evanhu vekuziva. Handizivi kuti ndichaverenga sei, regai ndizame kuti ndinge ndichibatanidza, ndinge ndichibvisa apo pane mazita evanhu vekuziva. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndainge ndichida kutanga chechi yangu. Ndiri murume, ndiri makore 44 years ekuberekwa, uye zvekare I am a pastor. Ndainge ndichida kuti chechi yangu iri muno mujoni inge ichizokura. Ndakamutanga ndichapinda imwe church name Hidden kubva zvandakauyawo muno muSouth Africa. Ndakauya muno muSouth Africa, pandakauya muno mainge muri mugore ra 2008. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kune imwe church yevamwe prophet name Hidden, avo vakatanga kuita mukurumbira. Prophet ava vakatanga kuita mukurumbira ndichingoti kuma 2012 ikoko. Saka prophet ava vatanga kuita mukurumbira, munhu wose ainge ava kuda kuenda kuchechi kwavo nekuda kwemashura nezviratidzo izvo zvainge zvichiitika kuchechi kwavo. Ndokubva ndachizotanga kuendawo ikoko. Zvekare nekuno kuSouth Africa tikabva tachizopiwa mission yekuti taifanira kuti tinge tichizotanga church. Takatanga church muPretoria, uye zvekare ndikabva ndachizotanga kuenda kuBible study. Ndava kuenda kuBible study ndikabva ndachizonzi ndainge ndatova pastor. Iyi ndobva ndakatanga kuona inonzi corruption. From Bible study ndikatoenda kuZimbabwe ndikatonograduate nemamwe mapastors. Mukoma mufunge zvenyu vainge vachidzidza paBible school ipapo. Of course ndainge ndagara ndiri munhu hangu ainge achiziva Mwari, Bible ndichiriziva A to Z, but zvekuzoita pastor painge pakaipa. Kana kuchechi kwedu ndaingonziva mufundisi nekuda the grace of God, but I was not yet a qualified pastor. But munhu wose aitonditi a pastor. Even kamari kashoma kandainge ndichipiwa, ndaitopiwa mari as a honorable pastor but not as a qualified pastor. Saka ndava kuenda kuchechi ikoko, corruption yakaitwa, ndikabva ndachizopiwa diploma rangu, ndikabva ndachizodzoka kuno kuSouth. Pandakaona kuti ndainge ndatova nemaqualifications, ndikabva ndati iniwo ndava kuda kutanga chechi yangu. So pane pamwe apo pandakazoenda kuZimbabwe. Pandakaenda kuZimbabwe ndainge ndine zvandainge ndichitodawo kufambira dzimwewo nyaya dzangu. Ndokubva ndachizoenda kuchechi. Ndainge ndiine kamari, ndikabva ndati kamari aka kandinako ndava kuenda kuna name Hidden vange vachimbonondinamatira. Kana vandinamatira ndinokwanisa kuzowana grace, because ndainge ndichiri nepfungwa dzekuti ivo munhu waMwari, he was a man of God that was sent by God, but ndainge ndisingatozivi kuti yei pakaipa. Mukomanashi munhu ainge akatoenda kuNigeria akabva achizonopiwa imwe ring nenecklace. Iyo yakanzi necklace iyoyo mazuva akatanga ministry aifanira kuti ange achiuya kuchechi akaipfeka. Kunyange munhu akapfeka sutu, asi ainge achitopfeka necklace muzasi mesutu vanhu vasingatozvioni. Izvi aizviitira kuti ange achidiwa nevanhu, uye zvekare vanhu vakawanda vange vachizomutevera.
pandakaenda ku1-on-1 vakangobata musoro wangu ka1 vakabva vachizondiudza kuti ndainge ndiine grace yainge iri pandiri and my grace had located you. Vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka mari. Vakabva vachizondipa dzimwe nhamba dza name hidden uyo anogara kuWheatbank. Murume iyeye ndiye anoconnecta mapastors ekuna Nigeria kana kuri kunzi vanenge vava kuda kurasirira. Paya pamunonzwa zvichinzi ndina baba vangu, my own papa, vari kuNigeria, munhu anenge akakurasirira like zvidhoma, but kuna Nigeria havaiti zvezvidhoma as such, saka anenge achida kurasirira mhepo dzinenge dzanyanyisa kumuwandira. Saka kana akadzirasirira pauri zvinoreva kuti newewe unozotanga kuita mukurumbira, but unenge usina simba rakamudarika. Vakandiudza kuti I was supposed to go and see that man. Ndakabva ndachizoenda kuWheatbank. Ndaenda kuWheatbank ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndatumwa napapa. Vakabva vati it is okay. Vainge vakatoudzwa nezvangu nechekare napapa. Ndokubva vachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichiunganidza mari. Ndakashanda mukomanashi. Mushure mekunge ndashanda ndikabva ndachizovaudza kuti ndainge ndava nemari. Chechi yakazondibatsira ndokubva tachizoenda kuNigeria. Patakaenda kuNigeria mukomanashi takaenda tikanoona name hidden atori neimwe service iyo yaakaita. Akapfeka suit yandainge ndabva nayo kunoku kuSouth Africa. Saka ndakanzi ndinge ndichitenga suit inodhura ndokubva ndachizovapa mari. Ivo name hidden vekuWheatbank ndivo vakatenga suit yacho. Saka vatenga sutu ndio vakagara nayo vakazondipa. Tasvikako kuNigeria vakabva vanditi ichi ndicho chipo chaunofanira kuti unge uchizopa name hidden apa munhu anotozivikanwa nyika yose mukomanashi. Hapana pandingambokuudzai zvinhu zvekunyepa nemazita kana madates muchida ndinokwanisa kukupai kana maflight tickets ndinokwanisa kukuratidzai because takabhuka online. Email yacho ndichiri nayo nekuhotel kwatakagara mapictures ndinokwanisa kukutumidzirai. Saka ndakabva ndachizoenda. Kwainge kuine vanhu vainge vakawanda, but vazhinji vacho vainge vari maSouth African avo atakaenda navo. Vazhinji vemuRandfontein maiva neumwe mukadzi uyu akazofa asisina chinhu. Apa ainge ambori millionaire. Mukadzi iyeye akazotanga kudonata mari yakawandisa achiendesa kuNigeria. Anenge akagadzirwa. Saka kune kuhotel kwatainge tichigara vainge vaine mari dzavo ndivo vaigara mumarooms ari expensive. Isusu sezvo tainge tisina mari taingogarawo mune tumwe tumarooms. Saka ndakazoti ndavapa sutu iyoyo ndikabva ndachizofonerwa mukomanashi. Ndakafonerwa ndichiudzwa kuti sisi vangu vainge vari kuCape Town vainge vashaika. Sisi vangu vakashaika uri musi wa25 July gore iroro randaenda kuNigeria. Ndiri kuNigeria sisi vangu ndipo pavakafa mushure mekunge ndabva mukupa ivo name hidden suit. And vakandiudza kuti suit yainge yakachena neropa. Zvinova zviri zvinhu zvandainge ndisina kunzwisisa. Later on ndo pandakabva ndachizorealize ndava kubatanidza nyaya ndikabva ndati zvinoreva kuti ndachekeresa hanzvadzi yangu. Ndakazodzoka kunoku kuSouth Africa ndainge ndakapiwa mhiko yekuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizochema parufu nekuvigwa kwehanzvadzi yangu, asi I could not control my tears. Patakazobva nemutumbi wehanzvadzi yangu kubva nawo muno muJoburg, because vakabva nawo kubva kuCape Town ndokubva tachizomutorawo muno muJoburg tikabva tachizoenda naye kumusha. Tasvika kumusha I was trying to be strong. Kana kofini rake ndainge ndisingatoritarisi, asi tasvika kumusha machemero awo ainge achiita amai vangu nedzimwe hama, nekuti ainge asiya mwana wake ainge aine 3 weeks ndo zvainge zvichirwadza
vanhu ndakabva ndaburitsa misodzi. Pandakaburitsa misodzi ndakatonzwa voice raname hidden vekunigeria pastor ivavo vakati zvaramba, zvichireva izvo kuti kuchema kwandakaita ndiko kutokanganisa kwandakaita mhiko dzangu. Saka ndaifanira kuti dai ndakazoita mukurumbira, munhu wose angadai achindiziva, ndingadai ndiine chechi yakakura, asi ndakazvitadza nekuda kwekuti ndakarwadziwa nekuchekeresa uko kwandakaita hanzvadzi yangu, ndikabva ndaburitsa misodzi pakuvigwa kwake. Handina kana kuzombofa ndakadzokera kuNigeria, uye zvikari zvazvinoita mapastors ava vanenge vaine mukurumbira, kana vakambokubatsira vanongokubatsira ka1, kana vakaona kuti unenge watotadza kutozadzikisa mhiko dzako havazorambi vachikubatsira zvekare. Ndiyo nyaya yangu yandiunza pano. Kana mukaposta mazondizivisa, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma nazvo vedu we, hanzi mhiko dzainge dziri dzekuti handifanire kuti ndinge ndichichema. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzoiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Isuwo kwedu tanetswa nemhepo, tanetswa nemweya wavatete vedu. Tete ava vari kuramba kuzorora. Tete vanonzi ivo vainge vakabata, vainge vaine mishonga yavainge vakabata isina kunaka. Saka tete vakazotanga kuita zvekuroya, but zvinotonzi vakatoita zvekutotengera shavi racho rehuroyi. Vamwe vanoti tete vainge vasingadi kuita zvekuroya, but nekuda kwezvakazoitika mumarriage yavo, nekuti murume Hwavo akabva achizorora umwe mukadzi wenumber 2, vakazotanga kunetsana nemukadzi iyeye. Saka tete zvinonzi ndopa vakazotanga kufamba vachienda mudzin'anga, vakaregedza kuenda kuchechi, ndokubva vachizopiwa shavi rehuroyi. Saka vatete vainge vachifanira kuti vangadai vakazotsvaka umwe munhu wavanozoripa shavi iroro, asi hazvina kuzoitika. Saizvozvo vatete vakazoshayika vasati vawana munhu uyo wavainge vachazoudza kuti ndiwe uchazosara wakachengeta zvinhu zvangu. Saka vatete ava vari kutinetsa. Ngwamanashi marimwe zuro pakaitika chimwe chiitiko chakandityisa, ende ndiri kutsvakawo mazano, ndiri kutsvakawo advice. Ndava nemurume uyo wandiri kugara naye. Nemurume uyo tava nemwedzi mishoma kubva zvatakatanga kugara tose, nekuti takasangana nawo pasocial media ndokubva tachizotanga kutaura tose. Ndikauya kuno kuSouth Africa ndikatanga kushanda ndikamuignore, asi aingondinetsa chete achiti uya. Ndikambopinda mune imwe relationship after heartbreak, ndokubva ndachizouya kuno kumanje tikazotanga kugara tose. Saka nhau iripo ndeyekuti marimwe zuro tainge takatorara, it was somewhere kuma past 8 uri usiku, tikanzwa knock. Munhu wacho akatanga anoka padoor. Murume akatombomuka akadongorera, asi hana munhu waakaona. Saka murume wangu paakanobuda panze, vatete vangu vakabva vapinda mumba, ndikatovaona. Vakabva vachizoenda kuwindo, but handizivi kuti chii chakaitika, because ndakazongoona vava panze vachinoka vakamira pawindo. Kunyangwe pawindo tainge takatovhara neketeni, asi vatete vakakwanisa kuvhura keteni, vakapinza ruoko rwavo ndokubva vavhura keteni kuti ndinge ndichivaona. Vainge vari black. Mashoko avakataura mkomanashi andakanzwa apo pandakazoridza mhere murume wangu achizomhanya achizopinda mumba. Ndikamunyepera ndikamuudza kuti ndainge ndagwinwa nechitwin plug, but chokwadi ndechekuti ndainge ndatoona chipoko chavatete vangu. Saka vatete vakati kwandiri, hausi kuzomugara mumarriage unless wandigamuchira, ndokubva vatonyangarika. Saka ndizivi kuti
ndinofanira kuti ndinge ndichivagamuchira sei vatete. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Hanzi ndomuudza here murume kana kuti kwete? Ya, pakaipa. Hanzi ndigamuchire. Zvinoreva kuti mukangogamuchira mukangobvuma munenge mava kutoitawo zvekutoroya. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 29. Ndakuchinjawo makore, ndiri kumhiri kwemakungwa, but please muchati ndiri kuSouth Africa. Kwamanashi ininiwo ndakajoina cult iyi yandakajoina yakandipa mabusiness connections muAmerica zvekare neku-UK. Saka cult iyi tinodya vana. Muona zvose izvo zviri kuitwa naTrump, of course munhu wenyama, hazvisi zvose zvaanogona, but murume uya ainge akapiwa mission naMwari yekuti ange achigadzirisa America, nekuti satanism yainge irimo zvekare irimo muAmerica yakanyanyisa. Pandakajoina cult ndainge ndisingatozviziviwo kuti ipo paya mukadzi paanonzi anenge abvisa nhumbu, ko mwana kana kuti maparts emwana anoendeswa kupi. Cult iyi yandakajoina tinotodya maparts, mabody parts evana during rituals. Ndakajoina cult iyi kuburikidza this other business partner of mine. Saka ainge ari murungu munhu uyo akandijoinisa cult yacho iyoyo. Ndainge ndisingatombozivi kuti varungu vanoitawo izvozvo, ndokubva achizondiudza kuti they are part of a cult ye-free mason. Ndokubva ndanzi kana uchida, because inini I am into real estate, kana uchida unofanira kuti unge uchizojoina free masonry. Ndokubva ndachizojoina the black free masonry yekuno kumhiri kwemakungwa. Saka ndakabva ndachizoudzwa zvose mhiko dzatinotevedzera. Saka dzimwe dzemhiko dzacho ndedzekuti tinopota tichidya mabody parts evana. Ndiyo secret yangu iyo yandiunzawo pano, and from this cult I can't even escape. Chakangondirwadza, mudzimai wangu akararwa naye nagrand master as part of the ritual. Ndingangoti yainge itori rape, because ndainge ndamupa madrugs. She did not even know kuti chii chakaitika, ende haatozivi kusvika pari zvino kuti akabatwa chibharo nagrand master. Ndakamubata musi uyo mwandakazoinitiatwa into the free masonry. Ndiyo secret yangu iyi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa nichibva kuna mukoma vedu. Vanga vachiti hazviiti kuti ndige ndichikuudzai zvose nekuti I will be exposing myself. Asi vari kuti panovarwadza ndeapo pekuti mudzimai wavo akabatwa chibharo zuva ravakainitiatwa mune zvinhu izvozvo zvesatanism, vakamupa madrugs. Yo, zvakangooma azvo vedu we.